guys for the people. Sana ngoti ndingodzoka panapa neka quick update. Zvakazoitika zuro pandakaposta pepe. Mai guru vakazofana kutipa semende dzawo 4. Ndo mapepa muri kuona nekuudza nzimusaka umu. Kuti chifana yekushandisa mugonditi place rather than kuti vanhu vasore vakagara. Saka ndobva wati no, ngasaka kana tafana kupuwa 4 idzi ngatitanga sei kuti tiise mafloors. Ndobva tatadana mukomana waya wengoro. Tatana mukomana wengoro ndobva atiisira mvura ichi. Yakutopera but mune mvura futi munomu. Pakaipa kati iyi mvura imwe yatakaisirwa nezuro ishi. Then imwe iyo yatakaisirwa. Ndopaipa ndaikuudza kuti nditi panodiwa bhajeti yemari yakati kuti zvinhu zvipere panonetsa pari tii. Ndozodzoka futi kwandoti zvashotera vanhu vanokufungwa kuti kwanyepera. Then iyi ndoekera mushecha wakanonzi Riversend yakandotsvaga saka akativigira 3 maloads. 3 madrum emvura 3 maloads aya ndo akativigira zuro which is 300 rands. Ndangotofanira kutitakurira so that vanhu vashande. Saka iro ndopata pakazototi anga zvazowandisa ndikudzozana kuti zvezvekuti tisingazoti geji yake uya uchazowandawo sei, but iro ndorasara so far so good. Kureva kuti apa pavheranda ndo parichashanda maybe nekuvakirira pamusoro apo. Muno umu ndomwe makafaniswa flow uyatori kumafloors kuplasta mukati medzimba dzese mapera kudzivaratidze. Iyana uyu makaiona yakapera kuplastwa mukati mese kumadziro kwese ndobva vachoisa mafloors. Mumba masikana maiswa floor. Tikati kutora zvinhu zvikatigombera tinogona kuita sei kufanira kuti tizoti uku kwafamba. Kumahwindo totozokutarisa but not now. Chandokwanisa kuti titangoita kuti ma-air vents so that wakwanisa kuvhara mabudi ayayo. But anyway, mafloors dzimba dzese dziri 2 aisiwa. Hambozviona manje. Ndo mafloors aisiwa ayo. Saka vakavata vakaisa zvizenge izvi kuitira mbudzi dzisapinda ngori zviviri zvakasarira. Saka ndo pandaitoti dai vanga vachikwanisa kuti pane zvimabricks zvinenge zvakabreka zviya vaumbiridzirwa tetopota vana baba munichinzoti bamukuru wavo vanokwanisa kuwaumbiridzira chitopotopo chakangoita chekuti vakwanise kubikira vo varufira nezvimarata izvi pamwe vanobvuma tizive. Ndo 2 zvimarata zvehafu zvakasara izvizvi. Saka ndo zviripo pano 4 mabags ndo ati kufanira kuti tidzosere mai guru avakambotipa zuro kuti kunoku vanhu vambogara. Saka zvana ndambofunga since tichiowa mai guru 4 bags ava vakabuda vakaenda somewhere zuro. Ndamuka nhasi makuseni ndikambonotsvaga murume wavo bhozani mbetowo zvuku vakavaka izvikati tokumbiroti sei kana pane wamburi kuziva ne2 mabags esimenti ofana kutipa. Ini ndichimboona kuti ndinokwanisa kumbodzosa mamwe atakapuwa yasei. Saka kone kwavaenda kwacho kuzasi kumaraini kokoko ndobva munhu wacho auya muneba akati anombotama namaiguru akati dziripo 2 mabags right now but munhu wacho ati anodzida mangwana. Saka inangowati ngavafanira kutipa. God is the provider so that vanhu vasasore vakagara. Tikuitira time yeduwo kunoku vanhu vamwari vanhu vagarisa vaswere zuva rese futi vakangogara vasingaite chuni itori losi. Ndo pavanozotitsangira nasekuru bed pipe but I think nhasi vanokwanisa kuvhara pakasara pamusoro apo because munovhuranda vaplasta zvavo. Saka kwasara kuti vachitanga kuplasta ndo kutangira divi iri nepachipila neimba yese voiplasta. Kana vapedza kuplasta imba yese vouyapa because already takati kuda kumabhekitera titi. Saka already tine 4 atakakwereta atofanira kudzosera 2 atakunokwereta tofanira kudzosera tatopa 6 bags. Animozviona ndizvo kasekuru bheni samini kuti 10 avaireva ndizvozvo handiti ndizvozvo. Saka apa ndida kuti ndigwise kuti ndidzosere 4 aya 2 acho nambo ndokweretewa vatoinda izvozvi ndativapei so that ini ndouyawo kuvanhu ndotaura kuvanhu nyaya yangu kuti ndozviripo izvozvi kuti ndakotofanira kukwereta kwandambonodarika tichitarisa kuti vakauya nadzo ekati havana. Kana vasina kuuya nadzo ndakutoita plan B dzekuisa pakombi. Amozvo mashamari ndokutendai nekutibatsira kushwa mukuita zvekuita tatopedza taisamone patari pane zvamataridzwa zviwadai mashingira nepadokosare takwanisawo kupedza ingwani mabvakure mashamari ndinoziva kuti Mwari anodha
inoita kuti zvinhu zviite zvingofamba seshamwari dzevanhu, seshamwari dzehama yeZimbabwe. Saka Mwari vanotopinda mamuri vokuwedzerai makomborero pamuri kupisawo pachiwedzero, pamuri kutakusa pachiwedzero. Saka dai Mwari aita kuti zvifambe mashamwari edu. Asi ndoda kutotenda futi maiguru makanga wavatenda ndio vakatoita zvinhu zvibasa zuro rifambe tichifanoshanda ishona natokangamwa kuti vakafanira kushanda vakati chifanai kushanda pane kugara zvenyu semendi dzangu idzi ndio zviripo. Saka apa maraini kwatambofamba kwachoni vati uyai mutora asi mangwana anoita semendi dzangu vakati nhasi without failure ndoona kudzosera semendi dzavavava kana dzashotera dzekuti ndidzosere maiguru tichimirira vamwe vanhu kuti vafanira kutibatsira because tatopa 6 bags dzatinokowa tatanga toda kuti tichange tadzogozi uyu atanzi ndoda kuisa maflow mangwana nesemende. Saka ndinokupai nhasi asi mangwana semende yangu inofanira kunge nhasi inofanira kuvata iripo pamba pavo. Ndo zvavataura vati ndinokupai asi mangwana semende yangu inofanira kunge iri pamukova early in the morning nekuti iri kufanira kushanda pamaflow. Saka vabvuma kutipa so that one asekuru beni vafanira kushanda mashemerenzi ndio zviripo. Saka ininiwo ndaitawo faith ndio inonzi stubborn faith kuti ndifanire kukwereta mabheke esementi zvinhu zvisati zvavapo. Aiwa maziva kuti zvinoita mangu matoziva kuti aihopu zvinhu zvinoita. Saka masamato fana matora matofana kutokweta muziva kuti hazvikoni. Apa mukomana wamborega kuti takurira kaposa angada tanga ambobhadhagwa hazvisodi kuwandisa zvikwereti uyu pitisendi pitisendi yaikwanire nhasi kusvika tadzore ngatimboite iyoyo kuti ngaimbopera iipere plus atichange tamubhadhara because handifunga kuti sisi vatomba zvifanira kuti mungoramba muchipuwa zvinobhadhara ndokona mubhadhara 22 saka ndofana tanga namubhadhara kana ndamubhadhara okuti ungazofamba zimbiri ewo havakuda kuinda kudai havachadi kudini but anyway guys, for the people ndizvozvo zviripo for the meantime. Saka I know and I believe kuti zvinofamba kana madho ana kutombotaura kuti do right now so ndozoti madho ndozvokupedzisira kuti ndongogona kunzi do ndichambonokonfirma kuti nhasi ndionoti maprice achafuta akamira sei just to make sure hamozviona. Saka madho ndozopedzisira basi tamboplaster hamona kuti zvisvizvi at least mwoyo wangu uri kugadzikana kuti fulo dzavapo yaiswa chokwadi chaisekwa ende chaimbeyisekwa zvisingaiti kusekwa baiti munozvigona home and away ndaisekwa zingaitini kuti vanhu vachisekwa sekupini isina kunzvasiyanei zvinhu zvakamba kavingeni tichiri papo nasabhuku zviro futi ndakavaona vakatondiona tikatotaura navo mukuru wavo masabhuku vamwe sabhuku chakuna vakatondiona ndikavazivisa ndikati baba nefatichi ndakavaudza about nhau yemabhedhi. Saka ininiwo ndikuvapawo kusvika muswe tuesday tifanira kunge tichienda kuikira vakataura kuti ngaanopuwa tsamba kwakati. Saka ini I'm just waiting for him kuti auye achiti tsamba ndava nadzo but by Tuesday actually by Monday manheru because Tuesday ndio yatida kuti tiende kumabhedhi kwacho. Umwe wacho sabhuku akati just let me know kuti chingani ndinotoenda nemende handiregi ndo basa rangu iroro amozvo wacho. Saka isusu munhu atimisa kunyaya yemabhedhi right now kuti baba nefati amozvo ndikuramba ndichiuya kune vanhu kuitira kuti vanhu vasazofunga kuti handina kuita action about nyaya yemabhedhi evanhu. Saka tangomirira baba vemunhu kuti ndio vatitire action nekuti ndio vanokwanisa kupuwa tsamba dzacho ndio vane zvimwe zvinhu ndofunga zvacho zvofanira kushanda kuti vanhu vadi vaone mabhedhi. Hopefully nefati anenge adzokawo next week musi wetuesday iwoyo kuti akwanise kuwanawo bhedhi pari kuwanawo mabhedhi because haapo uri kumboshavashava kwaLimpopo kudo andoredzawo vatisi